ndikati toda kuwedzerwa ngambotowedzerawo mari madhora tanzwa nekuti kuti ndiri 1.5 nendara 1.5 $. Ndite $10 nendara rume $10 saka ndopa rungotirwadza chete papa. Basa rechifambi unongoenda kwaunenge wafunga musoti nhasi dombenda unohurira kana kuti kutown nhasi dombohurira kana kumajubek kana kuna anenge eida kuita basa chatiri kuita ichi chinoda ushingi chinoda kuita murume chaiye kana wapa basa nekuti 1 ukapusa unonorara nemahara akupe mari 2 ukapusa anokuputitsira condom 3 ukapusa anoona kutadza kuti kunyenga utanga kutokurowa futi saka kana wafunga kuti chibasa ichi wotoshinga kana pana akanditarisa anenge achizochiwo chibasa chandiri kuita ndo mashoko angu mashandira ndoita hazi ekuti ndezve love ndezverudo ndezvemari saka ndogona kutorara navanhu vakawanda but nyange ndikanzwa pain ndotoshingira nechida chi mari. Okay, tinokuchingamidzai zvekare on your favorite program. Kuno kwatiri nhasi tiri kuMpare kumajubek lines and I've got my beautiful sister vatinawo paprogram vada kumbosharewo history yavo kuti zvakafamba sei kuti vazotange kuita basa resex week. My sister munogona kusangana nevatariri vakatarisa pane dzino nguva motitsanangura zvakambotanga sei? Ini ndakatombororwa ndikachata ndakatobvisirwa pfumo asi chakaitika mumba mangu nyembereko ndakagara ndakashaya mbereko nemurume wangu for 7 years then hama dzemurume wangu dzakasvika pakundisema pakungoti kangonzi kabasa kaingonzi ndikangu kana kukanzi munhu akangosayirwa inini then ndakaona kuti life andakurarama ndakurarama life yakaipa ndikati rega ndisiyana hangu nemurume ndasiyana nemurume bva ndaenda mumba kwedu saka ndaenda mumba kwedu ndakasvika pakugara kusvika ndaona kuti ndakasvika pakutambira pakuita mapart time dzimba dzevanhu kusvika ndakutora mapart time mahure ndakazonditrainawo kuti ndisvike pakunge ndiri pfambi nhasi. Alright, ndanzwa muchitaura muchiti makatochata but nyaya yemwana ndo yakaramba. Hamuna kana kumboendawo here kana vamwe vanoenda kumachechi bit kumapost kumasowe vamwe vanomboenda kudzin'anga kuti vambotry kumboona kuti chii chingafambi padambudziko iroro. Izvozvo hamuna kumbozvifunga here kuti patime iyoyo? Inini ndaifamba ndichitoenda kumaprofita ndichitombodaitwa kana kune n'anga but hama dzemurume wangu dzairambidza murume wangu kuti aite zvemunamato kana zvemushonga nokuti anga ari mawashtown vainamata chinonzi Jehovah's Witness. Okay, right. Pane nyaya yamazotaura muchiti ndakazotrainwa. Pakutrainwa apa training yakaitika kwemwedzi mingani? Vanhu vakaona kuti nena nyotambura zvakanyanya nena ngonzi pawashenda ingoenda nyingowachira vanhu charira vanhu mumba ndisukira vanhu maplates saka life ndaenda kurarama mumwe wangu akuwarwadza ndipo vakati kwadiwa mboti timboenda tese takatangira kutown kunonzi kuLease ndiko ndakatangira uko ndichienda kuLease pesera vanhu vaya ndichatofambe nawo ndakutofambawo ndega nine ndakuziya kusvika ndasvika kuno kumajubek ndiko ndakushandira mazuva ano. Andini saka zvinombonyatsofamba sei kuti we understand kuti pane vamwe vanomira patouchline kune vamwe vanenge vane mabhesi avo ekuti macustomer kana kuti maclients avo vanouya ikoko zvinofamba sei? How do you advertise? How do you get those clients? Munhu anoshandira muarea yaanoshandira here kana kuti munhu anogona kungofunga kuti nhasi ndoda kumboenda kwamereki nhasi ndoda kumboenda kumashwede kana kuti ndoda kumboenda somewhere else? Basa rechifambi unongoenda kwaunenge wafunga musoti nhasi domboenda unohurira kana kuti kutown nhasi dombohurira kana kumajubek nhasi dombohurira kana kunational uko unongoenda kwaunenge wafunga nokuti unenge uchitsvaga mari unongotera kune mari ndokwaunoenda kwaunonzwa kuti umwe wakuti kwakati nezo ndakazeta mari kunoku kune mari kuti kunoku hakuna unzi chimboenda kakunational unoenda kunational usvika unoshanda uko unokuchikuitira utomboramba uri ukoko uchidzoka futi kuno kumajubek kusvika ndakazoona kuno kumajubek ndokuri right ndokwana mari kundigutsa kunoko ndiripo ndikwanisa kuchengeta wana ndichengeta vabereki vangu ndichengete nini kunoku ndokuri kunditira ndosaka ndiri kuno nhasi.
Saka muri unanzwa muchiti kuchengeta vana banda munzwa muchiti pakaitika problem yembereko. Vana vakazoya after here mabuda mumba kana kuti vana ndochengeta vazi wangu inini. Wana sisi wangu vanogara kumusha. Saka inini handina mwana but ndotoshanda nichitotumira zvinhu ngoko kuti wakwanisa kubatsirikana. Alright, kuri kunzi mukapiwa mukana wekuita some other project isiri ye sex work. Mungafunga kuita project yechi? Ini nangu so far handina project handiri kufunga. Nokuti pfungwa dzangu dzakatongogumira panapa ndopandingori. Makachimaster? Ndakambota event kana murengi but ndazvitadza ndakutongotondora to basa rangu iroro. Tomboti paday matanga makuseni kusvika zuva radoka mati on a good day ramunoti nhasi ndashanda zvakanaka munobata mari yakawanda zvakadii? Ndikunobata kana 15 kana 20. Alright. Ko on a bad day pazuva ramunoti nhasi zvinhu mari dzacho hadzisi kubatika idzi? Unonotoshaya kana kutowana $5 mazuva acho anongosiyana siyana kuti nhasi kune mariwo here mangwana kana kusinawo unoona $5 kana kutoishaya. Asi unongoramba ungoripo kuti mangwana ndogona kuwanawo mari pamwe handiiwana mhene but unongotarisira zvese. Alright, matambudziko amunosangana nawo kubasa in terms of health? Atori nechipatara kunonzi kumbari flats uko ndokwaanotirapira ukoko. Ndakasangana nemunhu ane sick kana ndakasangana nemunhu kana anenge anipowo chirwere ndotongoenda ukoko ndokwatinobeya mainjection topiwawo makondomu nemalube kuti tishandise tisarwadzwe pabasa. Saka pazuva on a good day munogona kuita maclients mangana anouya zvekare zvinofamba sei? Vamwe vanongadai vachizvinzwisisa kuti zvinofamba sei? Inini ndakangogara ndakangogara simagara ndakaita panze apo. Munobva atosi pako? Ungosvika ungonditowo mari short time nongomudzawo mari. Kana andifarirawo ndopinda naye kana asina kundifarirawo anongopfuura oenda. Alright, in terms of health hamuna here zvamunovheta kana kuti kutongopinda nekutongopinda kuti mazano ndakanzopa kunonzi kuita sei? Kuvheta hativheta wakada kuvheta uite mari manje. But manje mukazoona munhu anenge akarumwa manje munoita sei? Ndakamuonawo asina kundipawo ndomudza kuti hazvisi kuita shamwari. Asi kana ndakamuonawo ndikasamuonawo ndopandozopedzera nenda kusasha ndinobeya mainjection. Alright, pane musi wamunoti nechibasa ichidheri ndakambonakirwa. Kunomboya here vamwe vanombouya vakarodza? Vanouya vakarodza vakatowanda. Vanotouya vakarodza wotosvika. Tomboti anenge ati short time but imi manje hamuchakwanisa kuti mumucontrol kuti akurumidze kupedza zvinoenderana netime yacho. Hazvimboitiki here? Zvinoitika but akanonoka ndomutowedzera mari. Akasawedzera mari basa racho ito kuti musoja unenge wakutonetsana naye kuti akupe mari. Asina mari otomudza kuti achienda. Saka munowo mamwe makastoma anombouya munoti vanogona? Tinawo. Munowaita sei? Tichivabatawo zvakanaka nokuti vanenge uchindipawo mari yanei nchidowo ndomubatawo zvakanaka utoenda mune zvakanaka. Alright, as ma-sex workers munombotyawo here mamwe mapandemic akaita se-HIV AIDS pabasa renyu and how do you protect yourself? Munonyatsoinsure here kuti munhu wese auya anofanira kunge achipfeka macondoms? Munhu isauya ndotomupfekedza condom handitomborana naye asina kupfeka condom plus ndino achindotomwawo futi prep yekuti ndidzirire zvinenge zvandikutawo zvandivhiringa zvandisina kuonawo ndotomwawo prep yandopiwa kusesha. But kune vamwe here mumashure zvisati zvatanga this program yamuri kubatsirwa kusesha zvisati zvatanga zvekupiwa prep nekudzidziswa kuti munodzivirira sei. Makamboonawo here vamwe vakabatwa neichochi chirwere cheHIV? Ndakaona wakawanda. Hazvina kumbokutyisa kuti mumbofunga kuti chibasa ichi regai ndimbomira? Zvinotyisa but unenge usina option. But zvinotyisa nokuti zvakamboona fane inini hangu ndine dzimwe hama dzangu dzakambofawo kudhara nemukondomera but unenge usina option.
Wanga vari muchibasa hamunawo here mafriends amakaona so that you can share and help someone kuti azive kuti anofanira kudzivirira anofanira kuti kudii. Ndoda kuti mupe mumwe munhu advice akatarisa muzuva ranhasi. Munhu unofanira kutodzivirira, unofanira kunge une maprotector ako uchimwa prepa yako kana usina kunge wabatwa nechirwere. Prepa inokuvhikira, handiti makondomu anokuvhika naputiko zvinozogamwawo neprepa zvotega kukubata, asi kana usina putiko unongoitoshandawo zvakanaka. Bari muchibasa hapana here pamukamboputikirwa? Totogara tichiputikirwa. Samunoita sei? Toita zvehasha zvotinotoputika, but netorinzwa manje kuti raputika noenda tojaira basa rangu. Ndotorinzwa kuti dumu mangu kuti raputika konotomupushira uko. Alright, ko baba vamakachata nawo vakambodzoka because ndo anga ari mudiwa wenyu wamakanyatsoda nemwoyo wese. Tomboti vauya padhoor apa vati nhasi aiwa rekamborasikira kuno kumaJubek vakauya munovaita sei? Vachamboya noto vakatoshayawo. Alright, I'm very sorry ndasina kuziva. Alright, any last words kune vakatarisa? Ini ndinongoti kuna vakatarisa, kana kuna anenge eida kuita basa chatiri kuita ichi chinoda ushingi, chinoda kuita murume chaiye kana wapa basa, nekuti 1 ukapusa unorara nemahara akupe mari, 2 ukapusa anokuputitsira kondomu, 3 ukapusa anoona kutadza kuti kunyenga utanga kutokurova futi. Saka kana wafunga kuti chibasa ichi wotoshinga, kana pana akanitarisa anenge achizochiwo chibasa chandiri kuita. Ndo mashoko angu kupedzisira. Pakubhadharana apa zvinofamba sei? Munhu anotanga abhadhara here kana kuti anotanga mapinda naye? Achingopinda anotanga ndipa mari ndotozomupfekedza kondomu, kana asati andipa mari handipfekedza. Hakuna anomboibvuta here kuti ndakupa mari yakawandisa kana kuti wazondisecha? Hawambondibvuti, ndosaka ndati zvinoda ushingi. Ukashinga unohwina, so ukasashinga unogara uchingotorwa mari, hauite mari. Ndo anogara uchiuya vanotoudzana kuti uyu akapusawo. Saka unofanira kutoita ushingi semurume kana watoda chibasa ichi. Nokuti chibasa chinozoshanda manheru, ndo patinonyanya kushanda. Masikati hatungoshande duba manheru, kama itosangana vanhu vakasiyana siyana. Tosangana nembavha, matsotsi, vanodhakwa, vanhu vane madrugs, vanhu vari right, mamwe vasingatomboite zvekudhakwa. Saka unosangana vanhu vakasiyana siyana. Saka unotongoshinga kana wadaita basa iri. Ko zvimwe zvichemo hamumbosangana nemumbombunyikidzi here manheru muchifamba muchiita basa renyu? Hapana zvichemo here zvamunazvo? Zvichemo zvatinazvo ndezvekuti toda kuwedzerwa, ngawambotowedzerawo mari. Madhora tanzwe ngawambotipawo mari, warume akangototiona todawo mari mutipawo mapondo, kwete madhora ataneta nawo. Ndongotaura wangu ndo chichemo changu chete. Nekuti kuti ndita vanhu 5 nendara navanhu 5 $. Ndite 10 plus nenda rume 10 $. Saka ndo pari kungotirwadza chete papo. Ndo pari kungochemana apo. Ko makambo ayo here kana nevamwe vechikadzi vanodo vakadzi? Vanouya vakawanda uchida kuti but vamwe vanoenda zvavo, but inini ndakati ndizokwanisa hangu kurara nemukadzi ndiri mukadzi, nekuti ndakaona visingandiitire handikwanisa. So vanouya vachitosvika vari vakadzi vachitoti handei kumba kwangu ndokupa mari yakati, but ini handisati ndamboenda hangu navo. Asi kuuya vanouya harimboregera, vanotouya vakawanda pabasa pedu panapa, but kurara nemumwe mukadzi ndo zvandakangoramba hangu kuti ndizvikwanisa. Nekuti kurara kunoda kurara nemurume, kuti nemukadzi zvandakazviramba. Okay, so before we say bye bye, tata closer curtain re discussion yanga tichiita panapa on our program. Kune dzimo kune mamwe here mafriends enyu mimi amunoshanda nawo amunoti vari kuzera rechidiki, kana kuti maybe ndandaskipa question yekuti ma-age groups anowanzouya sema-clients enyu anotangira pama-ages api? Vanotangira kana kuma-22 zvichienda kumberi. Ndo vanhu vanouya vatinosangana, ndototi maclient edu. Vana vadiki edu hatizobvume zvedu nokuti tinenge tichitoona kuti hazviiti. Asi kuvanouya but ngoti unotoramba kuti aiwa
but munhu mukuruwo zvichienda mberiwo hakuna kuti kana nasekuru hatinotorara nawo. Ana sekuru maeji apa? Kana kuma-70 chaiwo, kana ungori nemari yawo chete totorara nawo. Question yanga ndida kubvunza ndeyekuti we understand tombosangana nevamwe vana vadiki mazera echidiki vachimirawo kana bid pamatouchline kana vachitsvaga varume. Do you give them advice also imimi sevanhu vakuru? Because I understand mamitaura kuti imimi mune maproblems akakukonzeresai kuti muzotange kuita sex work. Munombovapawo counseling here kana kuti munotongoti mwana atongopinda chibasa? Tinotoakansela but chinoitika manje ndechekuti anogona kuuya ari mwana mudiki anditi ane 16 years. Iye unobva warwadza kuti but mwana uyu ane 16 years nematambudziko andosangana nawo pabasa pangu panapa kuti angapinde basa irori. Rega ndimuudze kuti azviite wadiwa ambodzokera kana umbonita uchausikero. Iye anotokuwenga manje kuti wakuda kutomushayisa mari. Utorwadziwa nekukeshwa kwanoita varume vanomhanyira mwana mudiki. Ini sito vanhu vakuru. Saka vanongomhanyira vana vadiki. Saka ukamutsura ninga kuti iwe ukurwadziwa nechi nekuti iye ari kuita mari. Saka tinozongosiya manje. Hatizokwanisa kumuudza. Utanga unototadza unotaura neni kana akaita neni ukatomudza kuti wadiwa mbomira kudai. Anotadza kuti kumhurisa kana kutaura neni. Saka unenge ungosiya ungoti meno. Ndezve kwake takangosanganawo pai muno musango takangosanganawo. Iye akabva kwakabva ndikabva kwandakabva. Saka takangosangana ungotarisawo. But ukamutsura havatsuriki. Anongototi isusu tikurwadziwa ndumutsura anototi arikurwadziwa nokuti kutora mari. Saka tinozongosiyawo kuti hatina zvatingakwanisa kuvaita. Tongotarisawo tongoshandawo tese. Okay, so taakusvika pakupendera chirungu. I think tatemeketa tombota chipendera. But changa ndoda kuti ndizive kuti matimi mamuna project yamunofunga kuti mungaita. Saka even munhu akati ada kukuheupa imimi hamuna here chinhu chamunofunga kuti no inini ndikakwanisa kusiya izvi zvesex work izvi, maybe I can stick to this project? Chikupoti nditi ndapererwa ndechekudai so ndogona kuti ndoda kuita business handiti ndopiwa mari kundiite business ndinongosungwa ndihure kwacho ndinongosungwa. Saka ndapererwa manje ndosana kuti ndangomira hangu nechinhu wani makandipa mari esitati ndikandihodha chakati ndakatengesa ndosungwa. Toti zvinhu zvese mapepa agadzirwa hamuchasungwe maukwanisa kuita imimi riri pamwoyo penyu mubusiness nderichi? Ndinoda hangu kana kuchengeta huku dzemazaidzi ndosa ndingatoda hangu dzekuti ndoona kuitira pari pamba pendizoti pamba peda ndoza ndingato kana pana ndingada kundibatsira ngondibatsirawo nezvo ndowapo namba dzangu ndibatsira ndosiya hangu. Asi zviri zvokuti kutengesa kumwoko nekubasa redu rachitoranzwa nokusungwa futi. Saka unenge ungoti pamwe zvese zvirongosungisa. Alright, so thank you my sister. The purpose of the program is to bring hope, personal hope. So I'm sure pane vakatarisa pa program yedu they've actually learned something from your story. Vachanga vachizotibata, and to those who want to get in touch munotibata panhamba dzedu. Mashandira ndoita hazi ekuti ndezve love ndezve rudo ndezve mari. Saka ndogona kutorara navanhu vakawanda but nyange ndikanzwa pain ndotoshingira nechida mari. Saka rinotorwadza basa ndotoshanda but uchironda ntonga easy but rinorwadza nokuti unosangana navanhu vakasiyana siyana ende pavanhu vakasiyana siyana ka mumwe nomumwe akatakura zvakasiyana siyana but zvese izvo ndozvigamuchira ndichizviita kuti ndise mari momwe. Saka rinotorwadza. I think for those who want to help munotibata tokupai nhamba dzavo. So we've come to the end of the program for